vana wa Mugabe atanga futi vakomanaka unoshaura kuti vanhu vafana asi vane tunhu vari kungoputa-puta here kana kuti kumwa unoshaura kuti chii vedu weMugabe akafodhara ende zvazvatopinda muropa vafana vatokura nazvo zvekujaidzwa zvezvo zvekuti unongoti unongochifila kunge uri on top of everyone akomana Mugabe akazofa kudhara iwe ndosoka nchiti inini ZANU-PF pasine ZANU-PF pasina Mugabe chero ari muguva imomo pasina futi mabhonzo imomo bosi panapa atidi kusirwa maproblems tikutarisira kuti zvakanopera kudhara zvaiitika kudhara zvezvo kuti toramba tichinzwa nyaya iyo muri Zimbabwe ndatoya kana kuti tinoti pasi neZANU-PF naMugabe ari mabhonzo imomo tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF nezvigananda nevamwe vacho vasara vari kufunga kuti vachiri vapenyu ivo vachifamba vakafa kuitira kuti vaboikane right yakadai so nyaya valinzwaika vanhu vedare Chatunga Mugabe allegedly attacked truck driver with stun gun for not greeting him properly. Truck driver, honestly, truck driver anenge ari muhombe kunomupanda. This young man zera rake ovya unoza ma truck driver unototi wakura wakuma 30 wakunopinda ma 30 mo watadarika ikoko ndo mazere ma truck driver pamwe itori zera kana baba wake you understand unoona ngototoka kuma 50 unza una kumhoresa mukomana zvakanaka kuti ku attack mukomana chi chakadaro cho avabve ku court vafana baba nyaya ma court nyaya dzenzi kangodeso asha iwe kungosvika kuda kuita bully aye waka I think vakomana ava pakurairwa apa vakangonorayirwa nemistake avanozonyatsopedzeredzwa pane kabasa kaifanira kunge kachibatwa panapa pane vakomana ava because zvanyanya zvedu right yakamira kadaiso nyaya ndikungobatirai ndingokupinzai munyaya yacho mungozvinzwira mega then munozondiudza kuti muri kunyatsoiona sei. Belaman Chatunga Mugabe, the son of the late former President Robert Mugabe, allegedly assaulted a truck driver using a tear gun after accusing him of failing to greet him respectfully at Iron Mask Farm in Mazoe. The complainant, More Blessing Chinoripi, 52, of 592 Mazoe New Street, is currently unemployed and he has no known personal connection to the 28-year-old Mugabe. According to ZimLive, police have at least 7 open cases against Chatunga involving separate incidents of assault, torture, and firearms related offenses. Imi inzwaika vakomana tukutaura kuti munhu akaitwa zvese zvina Chatunga ane 52 years and no anobva basa. Chatunga is 28. Chatunga is only 28, but look what he's doing right now. Akutoshaisa madhara mfaro munhu akutorariswa nebhutsu magumbezi obva ndakutodzinga basa. Mwana respect tichiri kuitaura kuti ndambotaura zvemakore tikaweka munhu ane 52 years nemuna 28 saka tinongoti izera rababa wake handisi kutaura kukombera nezera raMugabe tikutaura kuti munhu ane 52 years anenge atone mwana atori kuma 28 years and zvitori boy zvapana kana any problems age difference iyoyo munhu atori ngini ukatotasa mudhara ane 52 ungatone mwana umwe kutoti anenge atori muhombe kuna naChatunga wacho zvaari kutoitwa izvozvo but akomana unobva unzwa akomanaka now unenge wa jobless unonyatsoti mhoresa mushe ibva panapo uri akomanaka chi ubully asha Muguono sei. Alright, ngatidzike nayo pamwe munonyazoiningirikina because mongazoti kule ndakusira panzira. Chatunga appeared before the Conscience Magistrate Court in Tuesday facing 3 counts of violence related charges including the case involving Chinoripi. Prosecutors alleged that on 3 September 2024, Chinoripi received a call from a security guard at Iron Mask Mine advising him that Chatunga was looking for a truck to transport gold ore to his residence. Chinoripi said to have arrived at the site around 7 p.m. and greeted Chatunga, who reportedly took offense, accusing the driver of not showing due respect in his greeting. An argument allegedly ensued during which Chatunga pulled out a teaser and shocked Chinoripi with a high voltage electric current. Although Chinoripi did not sustain visible injuries and was not medically examined, the state argues that Chatunga's conduct was unlawful. The complainant is expected to testify during the trial. I think when you enter kuona inenge iripo apa kapa mamirire yake I think apa ndazotazonyadzonzwisisa cause zinyaya dzacho dzadzi kuti tisenga tukudzana zvinyaya zvemakuwa tida kuti tionesana because pfungwa dzedu dzingazosvika pa kuti uswera takukudza nyambo I think vanenge vachitemba kupolisha munhu
kana ndikuti anyaya dzekupolisha vanotemba kubhadhara kuti uyu munhu ndatomutadzira kudai so I think ndogona kumupa kana chimari chakati obva anyarira nyaya yacho but unongona kubva ipapo manje kana akuita rafu mukomana wacho obva aregedza kukupa kana sendi. Saka option inenge yatosara kutombotry kunomusungisa uzoenda kuda kukusungisa but pakusungisa munhu wacho manje anokuratidza kunge asingasungisike zvekudaro because papapa anotanga kutoramba nyaya yacho kuti haina ndakana kumbodikira munhu inini vakungondinyeberao. Anzi haana kundimhoresa zvakanaka amene kuti anofanira kumhoreswa vachiita sei. Anyway, pane zvinhu zvekutaura nevazimbabwe pamusoro penyaya yacho. I understand kuti munenge mune hasha makatsamwa munenge matobata nenzeve kubata nemhino katiwo zvavaita nana baba vacho zviya vobva vadzine vana vacho vakuda kusara vachiramba vachizviita. It's not fair, to be very honest. Half truth, you leave out of the part where the test guy insulted Chatunga. Hanzi mazokanganwa pane mukomana uyu paakaita sei paakatuka Chatunga. Haina pazina nsipo ini. But chero akatuka kazvebasa anotadza iri kudzorera. Saka ukatuka wakutoita zvekushandisa maoko ere. Because that is not fair. Name ngiriki nenyu yakuti manga mbori first family. Akumanaka. This family ndosaka makatandaniswa. Tingadai tichimhoreswa nechimuti. Ipapo kani. Kumhoreswa nechimuti ukatadza kuti chimhoresa chimuti chocho mambama. Tofana mabodyguard kudhara kuti akumanaka. This one inherited arrogance from his mother. The other one inherited being sociable from the father. Who can forget the electric cable that his mother used on his girlfriend Gavirinova kumashuriro. Mai vacho vakambobolonja kamwe paJoseph. I think nyaya iyo makainzwa kaimimesemi. Mai vacho vakamborova mumwe zvisingaiti paJoseph mwanasikana akatsvukuruka nekurohwa nini. This one is above the law. It will catch and release. He is becoming more and more like his father. Mugabe akabara nyoka apa mufana akutoita mbiri yekuterrorize vanhu vane ngozi vafana ava mudhara wavo ndo zvaaita futi. Mashoko ari kubva kune maZimbabwe vaZimbabwe vasikera but anyway regeza ndimbodzika because zviri kutaka kunakidza. This is a direct product of the culture and trend set of impunity for the politically connected. These kids grew in an environment which they do as they please with no consequences, and the said can be said today for those close to power. Zim is on a slippery mud slope. Vakomana. More proof that evil evil hands carry evil. More proof. But even those seemingly above the law shall face the natural law, which respect no human. One good day. This boy thinks brutal parents are in charge. Gone are the days. In fact, Mugabe Zim apology. We are in this mess because of them. Ndosakandichitika nekwavari koko inanitenderera hangu but mimi musati manzwisisa isati Mugabe kwari koko mabhonzo ake pasi naye futi mabhonzo ake imomo ngangoziva kuti pasi tungoti pasi ikoko mudhara ikoko kwakafauri ikoko atichadi kukanganura mapolitician achadi kuregererwa manje pasi ukato izvozvo kana varipo vari kurwadzisa vanhu vota sei pasi neponyafa futi pasi ipapo ungoziva kuti ndichafa ndichingoshaudwa. I think zvinogona kubatsira kuti vanhu vari kungopopota nenyaya kuti because mazuva akararama panyika vanhu vanofanira kucelebrate but kana zvinge zvakudai so zvaanenge ari ma1 right ndikatimbotanga newe kupedzisiro ngozi dzekuuraya vanhu kwaiita mudhara wake is now following him. Avenging spirit is following him. He needs to repent and be delivered from this spirit. Akaramba kutendeuka, he is going to kill people. Mashoko ari kubva kune mumwe kwanza akaramba kutendeuka achatanga kudzima vanhu mukomana achatanga kuru zvekuti vanhu vachaurayiwa apa manjika munhu akafa ndokutaurirai akudyiwe rinopisa ngavambozvitry ukangonzi auraya munhu chete ngaaite mistake iyoyo akudyiwe rinopisa hatiregerere munhu hatina munhu watinosiya anenge auraya munhu
toita kutodedzera kuti pasine mhondi chero kana jaji anenge aida kumubatsira kana lawyer wacho anenge aida kumumirira totanga kuti pasi nalawyer iroro rinoda kumirira munhu anenge auraya munhu achitemba kuti iye ane maconnections ekuti especially mapolitician vana mapolitician vakatadza vanofanira kunyimwa kana lawyer kuti vanyatsodzidza vanofanira kudzidziswa hunhu kumbako kuti kuda kujarira vanhu. Anyway, muri Zimbabwe ndanyataurisa very sorry, nyaya dzacho ndoziziva kuti hadzipere but dzinoramba dzichinakidza. Kune vanhu vari muSouth Africa wese ada kuregisterwa company ubvavhurwa FNB business account but problem yekuti hauna work permit zvaizi solution yawanika. Fonera munhu anonzi Owen uyo ane nhamba dzadaisa pascreen anokubatsira anokuitira zvinhu izvozvo zviri izi hazvimbodi kuti umboswera uchimboganzirwa mazimba anovhairaka vakaziva kuti iwewe hauna hauna bank account vanotanga kukuvhairira. Saka iwozvo unofanira kungoita chimeite panguva inei kungobata Owen utaura naye anokurejistera kwauri ikoko nokuti ko Owen ndakufura nekwakulenda hanzi ndimboregisterwa haningirikini yangu iyoyi zvatopera easy like that. Saka batai Owen ndio dhiri riri panapa riripo pasport riri kupedza ndiye ari kugona patoners ndiye ari kupisa patoners ari kuregister zvinhu pa South Africa. Chero kana uri outside South Africa uchida register company uchida zvinhu izvozvo unokwanisa kutaura naye futi anokuitira wotoita zvinhu zvako bobo. Ndatopedza nemi so hazvisi kuda hasha.